Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere, pachena, zvisina tsvete. Setsika yedu tinovaremekedza nekukwidza maoko nekuwachingamidza pamwepo. Tichakwidza zvemaoko echipiri ngekushandisa dare redu. Maoko edu ayo echipiri hecho. Muna maropa kutanga kubva kuna sabhuku chakamberi. Tose tikutamise meso yedu. Ndabira pamberi pedera mambo mudasa. Ndabira pamberi pedera mambo mudasa. Zvinoita zvechokwadi. Ndezvo zvandataura ndezvechokwadi. Ndanyika chabatwa nemo. Ndanyika chabatwa nemo. Maria alibatsira. Ndakauya pano ndichimhangara nyaya yangu. Ndine mwana anobudirwa nemukadzi wangu wakafa kuna 1999. Ari kutaura iye kuti ndiri kuda bhazi rangu rakatorwa tonaikuru wangu inini mukadzi wamukoma Rovina. Saka ndiro dare ndakauya kuti ndisume kuno zvakaitika kugukura Chinamasa. Zvaitika kugukura Chinamasa zvakakwanisa kuenda kuna Sabhuku. Sabhuku akadaidza vanhu vakatadza kuyewenutsa dare. Tikaenda kwashe kudzimbiko vakatadza kudini kuyewenutsa. Toka tauya zvinezvi vakazouya pana pakuva 26 kunoti ndise nyaya yenguva kuru kuna mambo kuti ane zvanamurirawo ndizokwiwawo. Ndiro zina. Ndamira pamberi pedera mambo mudasa. Ndapira pamberi pedera mambo mudasa. Zvechokwadi. Ndiri kutaura ngezvechokwadi. Ndanyika chabatwa nemo. Ndikanyekwa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Inini ichokwadi. Ndakandiruka kumba kwangu musi waekwadare. Izvova dare ndakadaidzwa inini ndiri mugadheni. Ndizwa kwazouya kuno kune dare kuti kuitira dare. Ndibva ndaenda, ndibva ndasvika. Takada kuti sabhuku akada kuti ndinokwedu. Sabhuku wangu apa akasvika. Aibva achitaura kuti ndauya ndoda kuti vanhu vekwabhobho mutaurenyi nyaya yenyu. Uyu baba Minu aibva atanga kuda kutaura. Aibva anyarara. Mwana wemuroora wedu ndiye akabva achitaura. Mwana uyu apa akada kuti ataure nyaya iyi. Wakabva
achiuya pamberi pangu aibva ataura kuti mai kuru makatora bhande rangu. Ndikati inini bhande kupi? Ukazi makatora bhande rangu. Ndikati inini anombotora bhande renyu bakupi ndimi ani? Kai ndini mai Karen. Ukazi makatora bhande rangu. Ndikati mai nini? Ndakatora bhande renyu kupi? Aibva angopikisa. Zvino chakazondinetsa inini manje kamwapo uyu ndari kutaura neuri apapo pakabva zokuda mai nini wacho aibva ati uri zuva roti uri tanga izuva renyaya iyi wauyu uri kumashure mangu ndipo baba ini ndikatini kutanga kudini kuizwa handimbozviziva kuti ndakatora bhande ramai nini. Kukazi kwete iwe akatora bhande ramai wedu. Takakwira mai wedu akarwara aienda kunyanga. Asvika kunyanga aibva akati inini uyo baba munini wasara kumba nemukadzi wa baba mukuru na tadaidzirwa kuti munhu waungwarisa waibva waenda nemukadzi wa baba munini wacho waibva waenda kunyanga. Wasvika kunyanga waibva wana ndibosha iriyo waibva wadzoka kamwapo wakadzoka wari kutambutsikira kuti munhu wedu uri kudini uri kurwara. Isisu ngekurwadziwa tikati ngatidini ngatiendewo. Tasvika ikweyo kunyanga manje mai nini sakasvika chokwadi angati pakoma rekutoti akanga akudaidzira kutura mafeme ekuda udini ekuda kutisiya. Izvi akanga auda kutisiya hatina kumbotaura namai nini. Zvino mwana uyu wakazonga akudayira mwana mai nini wemwana uyu kuti uri kubuda uku wakabva ati iwewe wakadini wakataura namai wedu. Ndikati no inini anautaura namai bamai wakanga apakoma yekufa wakaenda na baba mkuru wacho wakawasara muno. Ndikati nini handina kuenda na baba mkuru ndakaenda namai nini mafarai namai nini masandura mai masandura wacho wakafa na tete ndio akazosvika tamunyanga ndio ndakapinda nawo kuona mai ndiona mai akudini akuda kutisiya. Saka wakabva watanga kudini kuda kutaura wakataura chokwadi masoko awo angu afadzwa wakapedza shungu dzawo. Wapedza kudaro wakabva mwana uyu wakanga uchiteerera zvinotaura mai nini wako mumashuri. Handiri kushora kuti wanga asi kutaura chokwadi kuti angataura chokwadi angataura chokwadi. Zvino uyo apanga uteerera masoko manje ndatiruti ndikati kuti wanga kutaura chokwadi hake handizozivi chekuti chokwadi changa kutaura mwana nekuti zve wakatora bhande rangu handiziwo hamuti handizivi imimi ndimuridzi wenyaya zita renyu ndoramuda muti mwana kana angautaurawo chokwadi kana angataurawo chokwadi handizivi ndokuti chokwadi changautaura ndechipi mukati chekwadi ndikati ichokwadi here mukati handizivi muruti ndohezwe matora mhiko handiti kana matora mhiko chinoita kuti musunungure kutaura chokwadi chinoita kuti mudetsereke kutaura chii chokwadi mukahwanda nezvinhu zvamunoziva anotadza kurara ndimi ichitoita kana asi asingarari ndiani ndimi. Saka zvakanaka kuti mutaure chokwadi mataura chokwadi tokubatsirai nyaya yopera. Ndati nyaya yebhandi ndikuiziva hamuizivi haunaisofaridza kana usikaziva chigaraini pasi uyu mwana uyu ari kutaura ari kutaura nenzengauaa mwana ndauri
Bakaita
chete ndadaidzaiwo mukomana mukuru kuti ufambira naye nevamwe wana wabatsira kuti mamotions usakwidze chii mamotions imi musabhuku you are in charge of this mission asi ndichakupa mukomana wako wakuenda naye kuti anoone zvamunenge muchiita zviro zvakangosha tinoda isusu kupruva kuti zviri kutaurwa neuyu ichokwadi here kana kuti handichiri chokwadi. Kana chiri chokwadi tochibatsirana kugadzirisa zvakakanganisira. Ndio purpose yacho. Purpose haisi yekuti kana taona chokwadi taakunokana. Ayi. Purpose ndeyekugadzirisa kuti kana paine zvakadii zvakakanganisika zvigadziriswa. Because kana ari mufi ari kubuda kana iri ngozi hatina chimwe chinhu kunze kwekuiri haina mushonga kuiri zvinokutora kwakuti tinoda bhandi rangu katipa bhandi rangu tozotangira asi chekutanga chatikuda kuti bhandi radini asi chandakukumbira chekuti mai kana mutaura chokwadi unoenda uchechi unoenda uchechi Roma unoenda uroma chechi yeroma hainyanyi kuti vakadzi vakuru vanonyeka imimi namwari wenyu ndimurikuziva chokwadi saka muchaenda kumba muri nababa nemwana nasababa nevana moenda uyo akurakidzei padzo ndopanechii kana mariona mamantautari tataurauti aonekwa ndichikutaurezvikuita kana risina kuonekwa tochibatsirana futi kuti mweya uri apa uite sei ugadzikane chokwadi chiri apa chidii chimudi chitesanditi asi mukariona kana mariona veusi ndichandita hendofa kumupurisa wangu ndiye achauya yakabata beusi kuno ndizvo handizvo chandova ndikuitei hakusukana kunotigadzise chii nyaya iite sei nyaya ipei ndofana nyaya amai zvinobvumidzwa kuti mai kana mazofunga mukufamba murori kuti vana vakwana chokwadi chandisina kutaurira munobvumidzwa futi kudii kutaura kuti vana vavo chokwadi chacho ndechi nyaya yobva kuti because vana munokwanisa kunga muri kuvafambisa makarimwa nekuti havakwanisi kuziva kuti mai vanotora beuti ende havakwanisi kuziva nambe kuti mai vedu hanatora because akatora beuti ndini ari kunzi akatora beuti ndini apa ichiri allegation hapana chati chabatwa saka toda kuti tiprove kuti zvishuwa zvakaitika here kana kuti hazvina kudii saka muchibuda panapa izvozvo maakutoenda masvika ikoko hakuna zvekuti uchambozi mwana ambopinda mumba ambopindwa ndiwa kudai kana kuti ndinguva kudai ndazopinda ndega hakuna because vakomana nyaya ikamukaita zvinhu zvekuti daukambira mai wenyu kana mai ariho thatisipi kana mai ariho chinodzoka pamurimi anotambura nechinhu chindiani ndini noti mai wenyu saka batsirai mai kuti akliye chinhu chinomugarwa zvakanaka chitesa ndisi right iwewe wazwa here iwe maakuenda kumba handizvo unorakidze vanhu apa nebheuti pawati ndo panini handizvo matora bheuti iroro robva rauya kuno mweya narokuru tokudusira bheuti rako tobva takubatsira kuti mweya wako udii uzorore handizvo right saka usasaite hashapa chifambai zvakanaka munyararo kusvika masvika kwamurikuenda handizvo right enda henzi enda izvozvo enda pamusoro chakaio ndamukufanira foni mafoni ana mai ava nevarume avo vazonambuka sabhuku kana wasvika ikokoko ubva wapera right
mafoni enyumba imi nevakomana wese vana vese mafoni enyu yese kunzai kumisa yavo munozovapiwa masvika vana wese wamai avo uyai apa nemafoni enyu uyai mafoni ndavaiso mapinda munharaunda anowiridza emusavo asi head of delegation ndishi mafoni avo ndishi saka right wakomana kuenda det right wasvikapo mapinda maite zvamunoita unozodzosera mafoni right